Guys, welcome to our channel, Yoboi Beats. Oh, sorry. Today we have visited Uncle Saint Stephen YouTube channel. So Uncle, how are you doing? I'm doing great, thanks, and yourself? I'm doing good. Usually your viewers are used to you speaking in Shona, so amenoti mchazo waviringidze restadyera zvedu zvechirungu. So guys, what we're going to do today, we are going to ask Uncle how his journey was, the YouTube journey. So how did you start and when did you start? This channel, Tatination. Yeah, Chirungu ndinosisina chirungu ndinorova ndinobharura but rega ndimbotaura nechedu chemandorukwati sezvo muri sekuru vevanhu they need to hear you muchitaura neshona. Right, thanks very much. I'm so excited to have you Saint Steve. Actually, we are greatly humbled nekuva such a great YouTuber akaita Yoboi Beats. Actually, this face amuione sezvizvi mukaenda kuchannel kunonzi kuYoboi Beats munongonzwa voice, so thanks very much. No, you're welcome. You're right. Channel inoi yakatanga sekutamba sekuseka wazukuru, and patakatanga channel inoi it was muna May, about 10 to 11 weeks ago topatakatanga. Taingotaura tangawo main aim yandaiva nayo yaiva yekuti tinge tiri tinotaura nyaya dzemudzimba, nyaya dzinoaffecta upenyu hwevanhu, ndo matangiro atakaita. So how do you feel 10 weeks and then you're already with 2,000 subscribers? Because for us big YouTubers, okay, as they call us, you big YouTubers, but we are not big yet. We still hope to be big. Okay. It took us a long time to get 2,000 subscribers. How do you feel like 10 weeks and already you have 2,000? Well, honestly speaking, I feel humbled. Nesupport yandiri kuwana kuvazukuru. I feel humbled unozwa kuti ukaita chinhu ukagamuchirwa, it doesn't mean kuti we are better than everyone else. Ukaona uchiita zvauri kuachieve hazvireva kuti wakangwara kupfuura umwe wevanhu vese, but inyaya yekuti vanhu vanenge vatongokuitirawo favor, vanhu vanenge vato ndimwari anenge achitongokuitira favor. So I'm greatly humbled nesupport yandiri kuwana kubva kuvazukuru vangu. Okay, so how, because you said you started your channel to tell your journey, right? Yes. And then what affects people. Yes. But as we have seen lately, you're going into the gossip, Zim celeb gossip. How are you going to balance the two? Now is your channel about Zim gossip or it's still about your journey? Right. Zviri kuitika ndezvekudaiwo. Mukatasa mavideos andakatanga kuuploada ndakanga ndichitaura about my journey, but ndakadiscover kuti it's very difficult for me to say my journey because I am somebody asina zita. I'm a person with no name. So ndikataura pamusoro pe-celebrity, pe-socialite, munhu wamuri kuziva, vanhu vachada kunzwa nezvemunhu uyawe. By so doing ndinenge ndakutotorawo attention yevanhu. So I'm still going to talk about my journey. If you see kazhinji panoita mavideos ndinopa lesson kubva pane vavo vanhu vamunoziva. Still I'm talking about my journey. Kazhinji munotonzwa ndichitaura kuti from experience, but pamunhu ndakanongedzera pamunhu wamunoziva. So I'm still ndiri kungoona sendiri chiri ngotaura pamusoro pejeni yangu. So can we say the transition, like the transition of Zim gossip and mixing it with your journey has worked, is the formula to your success? Or it's not success yet, but is that lead to success? Is it the thing that we can say it has led to this beautiful 2,000 subscribers which you have now? Well, for me it's a success. Oh, okay. Yeah, because kutererwa kana to be followed by people, 2,000 people, for me it is a success. Because pachikoro pandakadzidza taiva 2,000 students, ndaitadza kutererwa nevamwe vandinodzidza nawo muklasi tirimo 40, ndaigona kutererwa nemunhu 1. So kutererwa nevanhu 2,000 vanoti aiwa toda kunzwa munhu uyu, for me it's a success already. Well, so pajeni ipapo
So kumixa kwandakaita gossip, I'm 100% sure kuti it's working for this channel. It is working because takwanisa kudrega attention yevanhu vatiri kuda kuti tinge tiri tinoricha, takwanisa kuti vange vari vanotiteerera panyaya mugossip imomo, sezvandambotaura kuti ndimo mandiri kubva ndataura the story, the journey yandiri kufamba kana kuti yandakafamba. All right. Looking at your videos, there is some that includes my TT and some of your thumbnails. Ane, the president, Amnangagwa. Are you trying to get their attention also, or what is the main thing? And are you not afraid? Like we know my TT how she is, and recently she attacked Kupa Idea YouTuber. Are you not afraid of such? Like she'll come after you as well in what you will be saying? Well, say kupinda kwandakaita ka inindiri sekuru. Ndochandoda kuti vanhu vatange vaziva kuti ndakatopinda ndiri uncle. Yes. So that is for a reason. Hachisi chianko chekungoti uncle kungoti uncle. No. Uncle iyoyo is for a reason. I can give an example. Tikadauta kuma socialites ikokoka. Tine the likes of Tete Zuva Abani. I respect the lady very much because she's doing great job. So and muno anotererwa nemadzimai akawanda. Okay. So same applies nenika. I've discovered kuti kune vanhu ma celebrities avaterere. Okay, for example, my titi vanobasha anyone. But myself, I'm not that. Yes, she's ready for anything. And I respect her because vanomizvimiririra. Right, but at the same time, it doesn't mean kuti vanoita zvinhu zvese zviri right. Uchaona kuti pane pamwe pavanorasika semunhu anditi nezvimwe zvavanogona. So vanenge vachida umwe munhu anotaura asingatye. Apana celebrity ane power rekumira against her. But myself, what am I saying? I'm not scared of anyone. Okay, tobva taenda futi pane yamatabvunza yekuti mutungamiriri wenyika. Mutungamiriri wenyika haasi munhu wekuti tinofanira kutya. He's like a father figure to us. So father figure ndine vana vangu havafaniri kutya kuuya vachitaura kwandiri. So vana vangu vakaita zvimwe zvavanenge vachida kutaura ndinovapawo nzeve ndoteerera. Why? Because mutungamiriri wedu, he's my father, he's our father. Anditi. So I'm not scared kutaura because anditaure andina mubereki mwana haagone kutaura zvakashata nemubereki. Neno handina pandinotaura zvakashata pamusoro pemubereki, but handirambidzwe kutaura zita remubereki. Okay. Yes. Okay. Speaking about Tete, the Eben Tete Zua, did your idea of being an uncle came from her as the Tete, and then you decided to be the uncle? Since we have a Tete, we didn't have an uncle. Are you trying to be like, did your idea come from that side? Well, ndikati partly it was inspired by her. Okay. Right. Apana chinhu chakashata kuinspirewa neumwe munhu. Well, ndakaona kuti nyaya dzavari kubata dzakanaka ende vari kudzidziswa zvakanyanya madzimai. Ko marume ndiani achadzidzisawo kuside revarume. So we need someone anocover that gap. And I decided to stand up kuti aiwaka varume ngatibatanei, ngatiite zvinhu zviri right kuti vanamai vafare mudzimba. So from looking from your channel, it seems like you're not only standing up for the men but for the women also. Considering the comments, those guys who watch this channel daily, I'm sure you see there are a lot of ladies who comment as well. So he's affecting also the ladies. So what's next? What can we expect more from Uncle Saint as you're growing? I don't know if you'll be you never know, from this day you might be a celeb out of this channel. Uncle Saint, everyone will be talking about you. So what's next? What can we expect from you? Well, tine maplans akawanda akakura. Okay. Chekutanga chandoda kuti nditaure ndechekuti pane masuggestions ekutangawo mafoundation. Unoona kuti pane mafoundation akawanda anenge achibatsira vanhukadzi nevana, but hatina mafoundation anobatsira vanhurume. Varume vane maproblems akawanda avanotopinda, but nekunyaya yekuti vanhurume sometimes havagone kutaura nyaya dzavo nemumwe munhu.
So what are we doing here? Tikuda kuti ticreate foundations ekuti tisupportane sevanhurume patinoita maproblems. Also ini ndakakura hangu ndine vision yekuva charity organization. So I believe kuti one of the good days kana channel yedu ikaramba ichikura tichangewo tichibatsirawo zvikuru sei kune nherera tine chirikadzi pasina zvavainazvo, tingewo tiri tinoreach out through this channel, tinge tiri tinoreach out kuvanhu kunyange tikavapa zvinhu zvidiki but tinge tiri tinovabatsira zvinhu zvinge zvinoreruka kwavari zvishoma. Yeah, that's a noble gesture, and I think some of us as YouTubers, our only goal is YouTube. It doesn't concern us going outside, like creating a foundation like that. But it's a very good initiative. I think you have heard what Uncle Saint Stephen's channel is all about and what he expects to do. Thank you very much for supporting this guy. Thank you very much for supporting all the Zimbabwean YouTubers out there. Kundaichi Tima, Zigo TV, Adosho, Ziki Media, Salis World. There are so many. Lady Skara B, Prince Miller Entertainment, Tone Cheers channel. There are so many. Adosho. Adosho, yeah. Mashemarians, Shema TV. There's a Shema also. And then there is Lin Matsa also. There are so many. We are so many guys, and we thank you very much. Aindotaura hangu Shona. Ndogona Shona bandajera chirungu. But Shona tinotita say tinototaura. And thank you also for those who have subscribed to my channel. Kune vasati vasubscriber, please go ahead. Subscribe. My channel name is Yoboi Yoboi Beats. This is the man behind Yoboi Beats. Yeah, the man behind that. Face yangu sezvo mungona inyanya fitwa nekamera. Tichimupusha mukomana ndiyakafitwa nai ndepi face yakafitwa nekamera apa nai guys let's mira vagonyora mucomment section tone akafitwa nekamera ndiani anko watozvijaira atina kubvunza kuti ari handsome tokuzovai kunzeko tokuziva hana java unenge uri hand nesam but manje patiri kusafanana nesam saka hatisati tasvika but thank you very much guys. It's really amazing kuona muchisupporta Uncle Saint vachifamba. So keep on supporting him and also suggest the topics that you would want him to talk about, not only Zim celebs gossip or anything like that, but some of the topics anobata isusu vanhu, in our daily lives. Nyanyanya isu varume handizoona vamwe tinofira mukati. Saka varume taurai kuti muda kuti anko vataura about chii, vakugadzirisirei papi chaipo chaipo. Ini ndichatovaudza hangu problem yangu just now tapedza ndovaudza kuti toita sei. But thank you very much guys. Thank you very much. Ndinotenda vazukuru vangu nesupport yamunoramba muchitipa. Zvirambe zvakadaro, mupfurire mberi pafamily channel. Channel inoyi haisi yauncle. Channel inoyi it's a family channel. Ndiye vazukuru nasekuru vava vanditi kana ndazoitawo channel yangu ndichakuudzai. Sandogona kuuya ndikaita take over channel. No problem. Since ndatanga kuuya kudai so muchange muchindiona mune zvikamu zvinotera sterek zvisingaite. Ndapiwa mvumo. Thank you very much. You're welcome. See you guys. Okay, bye. Much love.